Tete Mildred vadzoka zvakare vachiti beta vape mwana wehanzvadzi yavo advice Mhofela waMadamboss anzi ngaambodzoka kumusha azovhura mwana nzeve. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tokutendai guys nerutsigiro pamwe chete nekushare video redu kuti rifambe sezvamuri kungoita. Okay guys, so tsamba yedu iri kuti kuna Mhofela munodiwa mwana wehanzvadzi ko wakadii hako ikoko Jeremani. Tinongonzwa kuti kunofarwa zvikuru ko kubvira paya pakazvarwa Dzabu hatina kuzotauraka yakadiko muri nhai baba vevasikana. Icho chidiki ichi kufanana kwachakaita matamaneni zitete rechihera. Chinzwa kamhofu shoko raita kuti ndinyore tsamba iyi. Muroora ndakataura naye achichema chishuwo chemurume wake. Unoziva taira anochemaka uye ndakati pafiwa ndikaona kuti mukadzi wasuwa murume naiwe. Ko uri kuyariniko? Dzabu akuraka uyu. Zvauriwe mhofu mutorwezve nenyika ikoko. Kana zvinhu zvisiri kufamba wadii wauya kuno kwaCharles. Takanzwa kuti uyu wengozi yekwamasomero ari kubatsira vanhu nemakambani ari kutora vanhu. Chako kuenda kundege chete. Zvinenge zvabviswa zvese. Madzura nzeve ndodiiko? Ndichatotsvaka mukaka wembudzi ndisvinire mwana nokuti Dzabu akuita zamu rekutsenga kaachibva pamukaka adye mabhonzo ehuku kukisimusi ino. Ndichafumiro bata jongwe muromo kuenda Harare. Pane zvinoda kupushurwa Dzabu asati abva pamukaka. Pepa ndiro randiperera vako Tete Mildred. Saka tete vari kuti aiwa kamukomana chimbodzoka uone mhuri. Aiwa Mhofela wabva vangoti bodo chiregai ndipindure. Ndobva vanyora ivo vakati anodiwa tete. Makasimba here shava kuno ndiri mutano chaizvo chando chete. Mungatouya kuno ndikupei mabasa. Kuno zvakaringana chiyera. Nzeve dzakavhurwa nebluetooth tete. Tekinoloji zveyemseyamwa. Ikoko handiwi tete kuno ndo kwangu. Misikanzwa ndakarega chiyera asi miyedzo haiperi kuvatendi. Munozviziva asi ndichazama kusiya unhu hwedzinza. Kwa musati mawana wechidhara here ikoko chekundundurudzana nacho. Chando ichi muri kupona here? Semukwegurika mafyuzi akuita achita wiki. Chero chisisina mazino ndotambira tingadii? Muzvichengete shava. Pamuromo moita pashoma ikoko. Tigochengetedza mashoma mazino azara wenyu bhudhi mhofu. So ndo pavapindura vakati aiwa vatete tazvinzwa asi bluetooth yakatoitika mwana ndokuvhurwa nzeve. Ivo Tete Mildred vanofarira chaizvo kutamba nevana vehanzvadzi asi vazonzika ivo vatsvakewo kachidhara chavo chekumbozunguzisa karopa pamwe chete nemafyuzi ambomuka imikana. Aiwa but mhofu vataura havo vakati ivo havasi kudzoka kumusha ndiko kungatoenda mheri. Ivo vati havavuyi uye vati chero ikoko kwaChausi kwacho vati havasi kuda zvekuenda ikoko vari kunakirwa vari Germany kwavari. Guys zvinofadza zvikuru at least vagonawo kuresponda tsamba yavatete.